ndakabva ndaenda kuBhawa manje. Waenda kuBhawa. But andisukupfirira vanhu kuti aende kuBhawa. Pasina ndakufarisa. Ndanga ndateka ine mgono udurura. DJ Seko pull it. Ndenge ndichitsika matama enzira, pandikonditi wezira, apa ndichimwa unodhura, handimwe unoziya, noudurura here, durura, noudurura here, noudurura here, hati wakavhenekwa, durura, noudurura here, handitsui, handikuza, makore yangu kisaka profeti ya 103.4 94.5 ndakaranda kuto that's my voice unerira ngoma tayari yangu tayari unerira ngoma tayari yangu tayari ngoma kore tayari yangu tayari ngoma kore tayari yangu tayari ngoma ndinakizafani na ngoma ndusipani ngoma ndikoyo wafani yangu nakuda kuti mese vanogona kuimba neni chimweya padhuze tiimbe tese izvamachi chimwe chimusi nechauya chauya nesakarema chauya nesakarema chimwe chimusi nechauya chimwe chimusi nechauya chauya nesakarema chauya nesakarema mapota kunodadisa mapota kunodadisa rinotofane mari rinotofane mari mapota kunodadisa mapota kunodadisa rinotofane mari rinotofane mari DJ police
Asirwa makina headmaster ari kupi ambotaura mudzidzisi uya ititaure pa secondary school pedu panzi paita problem yekuti pari kuda 50 bags dzesimende. Political pastor nyorai pasi votes tobacco yakupai 50 bags dzesimende yekuti muite program yamura. Chikoro hanzi hachina makombiyuta. Ezvinezvi taamu modern world, taakufamba netechnology. Tiri kuda kuti vana vedu vagopota vachigugulawo kuti chinombonzi vote chi, voenda pawebsite yevote vari pachikoro, ndizvo here? Saka vote iri kutenga makombiyuta ari kudiwa. Muri kuda mangani? 1500. Vati vari kuda makombiyuta 15. Saka makombiyuta 15 acha providwa neVote Tobacco International pachikoro chedu chechauzumba. Kansela wedu ataura pamusoro pechikoro chinonzi Nyangwishu, ndizvo? Nyangwishu kwanzi kuri kudiwa marata 30. Tikati nesupport yatinopuwa munharaunda muno chii chinonzi marata 30. Vote Tobacco is the people's company. Ikambani yevanhu. Saka kansela marata atopo musati mataura. Anzi pane chikoro chinonzi Nyamahororo, ndizvo? Mahororo. Chanzi chiri kuda simende asi hatina kudzwa kuti ngani. 100 bags zemahororo secondary school. Vote Tobacco nekuda kwakuti imi munotengesa fodya yenyu kuVote. Tiri kusapota zvikoro zvinoendwa nevana venyu. Imi vana vechikoro kana fodya yadhindwa, potai muchibvunzawo kuti iri kuenda here kuVote kuri kusapotwa zvikoro uko. Saka 100 bags kumahororo. Kansela vedu vekuward 17 vati pane chikoro chinonzi Murapa chakaenderwa nerufu, ndizvo? Saka vakumbira masheets 20. Tikati zvishoma izvo neVote Tobacco International. Saka kansela, your request has been granted. 20 machines kumurapa secondary school or primary, I don't know. Request granted. Right, tinotenda zvikuru tiri kufamba neprogram kuitira kuti kana tangopedza kutaura vanhu vedu vabva vapuwa chikafu, ndizvo ka? Saka ndozvimwe zvezvinhu zvatinoita mumakommunity.